Haugone kuti undiudze kuti munhu angachengetwe nevadzimu, mweya yevanhu vakafa. Ndakuziva Mwari werudzi rwakadai. Handidi kuchengetwa nemunhu akafa asingagone kana kupfakanyika. Indina Mwari mukuru, Mwari anosvikika namazwi chete, through our Lord and Savior Jesus Christ. Prayer pasina kana kubika doro kana kukanda hakata, kuvanzirwa zvinhu zvakakosha kudai, kwakurarama in darkness, uchibata mishonga inoshanduka ichiparadza mhuri zvese nehama dzisina chadzakatadza. Wakatukwa, kurasiswa, kurariswa kumakuva kunge region, uchigezeswa mvura dzavanhu vakafa, uchibatiswa zvitototo nekudyiswa nyama dzavanhu vakafa. Wakatukwa, une nzeve haunzwe, une meso asahuone chinhu. It's a case. Wakatukwa kuswera uri kun'anga. Vasekuru, vasekuru, ndo zvakaita vasekuru vako izvozvo, kutukwa. Wakatukwa. Mwari rudo, rudo enough that he was willing to leave heaven in pursuit of his people. So through the story of the birth of our Lord Jesus Christ, where we are celebrating Christmas, we learn that he came to reconcile his people back to him. Haana kungozvarwa chete Jesu, he had to shed his blood for our sins. Zvakatora kudeuka kweropa rashe kuti matadzo edu aregererwe. Vazhinji tapped into nyasha dzakadai, asi pane vasina kudziwana nyasha idzi, vasina kana kutombomuziva. Pane vakatozvivanzirwa zvinhu izvi. These things are hidden from them. Chiedza chatinoona ichi havana, havachizive, havachione. Some things have been hidden from the wise and understanding and revealed to little children. Kune vasina kana idea nesimba riri muna Mwari, vasingatombozvizive kuti munhu anogona kurarama aina Mwari chete, pasina zvavanoti kutsigiswa. Vazhinji vachipiwa mazango akupanduka, achiita mhumi dzinova dzaparadza musha yakawanda. Many people are dying untimely. Mhuri dzapera, misha yaparara. Mukatarisa vanhu vamwe vanomhanya, barara vamhanya achibva kumupostori, hanzi kumuprofita nhinga, achienda kumuprofita nhinga, achibva kun'anga nhinga, achienda kun'anga nhinga. Vanotora nezilist refone book ren'anga, mazita en'anga, mazita emaprofita. They know them all. Asati atomboziva kuti zvaada kubatsirwa zvacho zvashanda kuti hazvi, anenge akune the next one. Achiti vanhu vari kutambudzika nekuti havana kumuziva Mwari wakadai, Mwari werudzi rwakadai, Mwari mukuru, samasimba ose, anoona pese. Ndiye chete ane simba rekupunza kana kupwanya. Jehovha, zvinhu zvose, all including zvese zvamunofunga kuti zviri powerful, zvakatosikwa naye. Anoyera, anoshamisa, haaenzaniswe, hapana wakaita saye, mukuru.